Hallelujah, teens. Guys. Hallelujah, teens. Yes, hallelujah. Amen. Hallelujah. Youth, are you there? Youth, are you there? One last time. Youth, are you there? Hallelujah. Sunday school. Sunday school. How are you doing? Hallelujah. Thank you so much, Sunday school. You can go to your classes. Amen. Those are all protocols observed. Amen. Over to you. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So from Kubai Industry, we are about to welcome the visitors. If it is your first time coming to the house of the Lord, or being here for the first time in FM at Rodiport, may you please raise your hand where you are seated. Hallelujah. Amen. So may you please come forward. All the visitors, may you please come forward. Welcome, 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 welcome. Hallelujah. Okay. I would like to say thank you for coming today and kuyazona matanisu pazivaranasi. Amen. Okay. At this moment, I would like you to introduce yourself, right, in this manner. I'm going to introduce myself first. Okay. So my name is Kudzai Makubela. Ndino batira ndiri panapa ndiri pasi pa mama na daddy Baba Chirich. I've joined the church starting last year, and then are you coming here forever and ever, or are you just visiting us for today only? And also, may you proceed to say, Ndana ku invite Varanasi. Amen. All right. So, my sister, you can start. Okay, my name is Thelma Rosa. I'm coming here forever and Kope. I'm coming here for temporarily forever. My sister Tendai invited me. It's the first time here. Thank you. Hallelujah. My name is Mr. B. Kamba. The Kamba for that one, for the tortoise. Yes. I'm fellowshipping at United Fellowship International Revival Ministries there in Cosmos City. Today I've been invited by my wife, my beautiful wife. Can you show up by raising your hand? Hallelujah. I'm a father of 3 children. I'm staying here in Horizon View. Thank you. Hallelujah. My name is Pio Gutleshezi. I'm coming here for while I'm still here in Jos, but I won't be here for so long. Thank you. Shona. Hallelujah! Hallelujah! Aiwa ina ndisi mnyuwana ngumukereke ino asikuti
Ndandichipinda ndiri kuCape Town. But ndakauya I think 4 months ago, but ndangoona mapost paFacebook nchiti nchaenda rini huku. Saka nhasi pandangomuka ndabva ndaenda paFacebook ndobva ndaenda papage repachurch panapa. Ndabva ndasiya ndobva ndatotanga kugeza kuma5. Ndobva ndati nhasi ndiri kuenda pachurch apa. Haleluya. Saka ndotenda Mwari nekutipa simba kwawandiita kuti ndive panzvimbo ino. Ndofunga ndichava pano kusvikawo Mwari vachitiitirawo nyasha. Hallelujah. Ini ndinoitwa outreach mzite oro baba Kaden. Ndainvitwa pano nabamugero baba Junior vavakagara apa. Ndo vandonzwa pachechi ino. Ndichangewo ndiri pano panguva yandichange ndiri muno muRoadport. Chechi yekuzvarirwa yandinopinda it's United Church of Christ in Zimbabwe, UCCZ. Ndinotenda. Hallelujah. Inini ndinoitwa Rimbo Precious Nyagura maimzite ndiri murume wababa mzite. Ndiri maira ndiri mukadzi wavo. Saka tainvitwawo nababa Mugero ndo vakati tiuye kuchechi, saka tichange tichibata nemi as long as tiri muRoadport. Maita basa. Amen. Ini ndinoitwa Jenmoka Tifu, ndaimbobata ndiri kuAFM Miracle Center kuAlberton. So ndakugara kuRoadport, saka tichange tiri tose. Amen. Intinoitwa nokutenda Panganai, ndakokwa na Sister Purity Shona Service. Amen. Hallelujah. Can you all clap hands for our new visitors once again? Thank you. Thank you so much for coming here today to worship with us. Panizino, with the pamphlets that you have on your hands, the one pamphlet, your details, personal details, and then on the other pamphlet, it shows our mission, vision, and where we are going as a church all together. Amen. So after the service, the secretary will meet you at a connecting lounge, Pakonap. Just when the service ends, tokumbira kuti musangane pakona na our secretary. Amen. You can take your seats. Can you all please clap hands for our visitors? Amen. All right, so panguva yanezvino, it's our testimony time. I would like to call Sister Lindiwe to come and give her testimony. Amen. Sister Lindiwe, followed by Baba Dube with one song. And also after Baba Dube is done with one song, youth, can you also prepare yourself to come? Mustara Jesu, amen. Mustara Jesu, amen. I need to don't go to the church open amen. Ndrukufara sandisufara amen. Muswe Friday kubasa kwangu bandoshanda, it's an internet cafe. So ndevene customer ndaiseva. Muchifa mango pinda umwe murume. So nandakesa maoko angu pa counter. So ini ndekonzerata ne customer. Iye achiva greba maoko angu kudaiso, chiva namutarisa kumeso. The moment ndakamutarisa kumeso, akabva andisa bvuti pamhanza. Zvikanzi tiri kuda mari nemafoni muno mundosvati avinga. So the moment yakaburitsa bvuti, vamwe 2 vanga vasara panze vakabva vapinda mukati. Vapinda mukati, umwe wacho akabva amen. Akabva aburitsa bvuti zvakare. So ndandikabata foni yangu because uyu musikana yaitransfer madocuments ake mufoni mangu. Aburitsa bvuti kudaro akabva atoda mafoni. Chandakangogona kuita panguva iyoyo, ndakangomutambidza foni yangu.
ndichibva ndasiyana naye. Achibva ati ndoda kutopinda mukati momo kuseri kwekaunda, ndiri kuda mari nemafoni. Ndikati ini ndichangopedza kuvhura ndisati kana ndatombone mari, zvanzi mari ndo yatatovinga munomu. So vamwe 2 ava vachibva vasara vachitocha uyu musikana client ndo vakasara vachitocha. 1 achibva apinda neni mukati mukaunda, achibva atanga usecha, akatora zvese zvaakakwanisa kutora, achibva anditi rara pasi, ndichibva ndarara pasi, achibva atora zvese because it was on gun point. Andaikwanisa kuscreama, andaikwanisa kuita sei, because shop yangu iri pamba, mastand anga atoripo, but kuti ndikwanise kana kumudedza andaikwanisa kusvita because it was on gun point. Saka ndoda kungotenda Mwari nekurwirwa nechipo cheupenyu chakadaro, because akusi kugona kana kungwara. Ndichingotenda madeclarations enyu mufundisa makaita tichitanga gore, madeclarations wayo inini akandibatsira, because kana Mwari vasati vati hongu hakuna munhu anokwanisa kuti munhu upfuure. Saka ndinongotenda nenyasha idzodzo. So zvaitika kudaro, pari zvino handina kana phone, handina kana communication. I think pakanzi vanhu varuda kuenda kuprayer, ndakasimudza ruoko. Handizive kana vanhu vakazonditsvaga kuti ko munhu uye azoenda nekupi, because handaukwanisa kuzoenda ndisisina communication. So ndakazotsvaga foni, ndibva ndafonera mwana wangu anga ari kubasa. Ndikamuti ndozvo ndasangana nazvo. She was on taxi, akabva atanga kuchema ari mutaxi muye aitoenda kumba. Aburuka taxi, hanzi mama ndakati ndaburuka. Hanzi ndichifamba ndaida kunotenga dovi, mba ndaona panotengeswa mishonga yechivanhu mishonga ichitengeswa pe. Hanzi umwe murume mba atopfeka mishonga inokurumidza kuisa mupaperback achindiona, hanzi achibva andigreba ruoko. Amugreba ruoko kudaro, achibva atanga kumudhonzera kumotikari. Hanzi handei tinokurakidza kuti zvinoshandiswa sei, zvinofamba sei. So hanzi vanhu vanga vakapfeka zviye zvemudzimo, zvezvendo zvavanga vakapfeka. Mota yacho yavamudhonzera yanga yakavharwa screen nejira rakadaro. So anoti mukati mamine mukadzi nemurume vachimudhonzera mumota imomo kuti vaende naye. Asi ndinongotenda nenyasha dzaMwari, hanzi pakangonyuka umwe murume achibva ati ko mwana muda kuenda naye kupi, ndokurwirwa kwaakaita. Ndinongotenda nenyasha dzakadaro muzita raJesu, amen. Amen. Mr. Dube. Muzita raJesu, amen. Jesus. Who is this man? Yeah. Who is this man? Who is this man? Oh, who is this man? Who is this man? Yeah. Who is this man? Who is this man? Oh, who is this man? Who is this man? Yeah. Who is this man? Who is this man? Oh, who is this man? Some say Jeremiah, some say Elijah, some say Moses. Oh, who is this man? Some say Jeremiah, some say Elijah. Some say the prophets. Oh, who is this man? Who is this man? Hey, who is this man? Who is this man? Oh, who is this man?
Some say think of Jesus. Some say no peace. Oh, he is this man. His name is Jesus. The Son of Man. Jehovah Shalom. Oh, who is this man? Some say provider, some say the healer, some say protector. Oh, who is this man? Hallelujah. His name is Jesus. Oh, his name is Jesus. Oh, who is this man? The Son of Man. Oh, his name is Jesus. Protector, our healer. Oh, who is this man? Who is this man? Who is this man? Who is this man? Oh, who is this man? Some say, oh Father, yes. Some say Elijah the prophet. Some say man of men. Oh, who is this man? Amen. Hallelujah. At this moment, Dr. youth to come forward with the item that they prepared for us. We're just coming back from Kokempi to Goratidze, we learned a lot. We had so many testimonies to that. Whatever that we learned, we're gonna just shandisa in the next few months. You will see the difference upon each and every one of us. Amen. Can you all clap hands for youth while they're coming in forward? Hallelujah. Hallelujah. Aiwa, kwainakidza musangano. Takatamba kusvika makumbo adambuka. Saka patakanga tiri kumusangano taiti daidzai vari kumba musangano watanga. Asi nhasi tikuti udzai futi vari kumba vaivai kuti musangano wapera, saka makomborero ahopo. Simuka. Ona, tika Daizaivari kumba musangano wapera. Daizaivari kumba musangano wapera. Daizaivari kumba musangano wapera. Saka tubatati makomborero po. Oh, makomborero po.
Una, simuka, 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 simuka. Simudza maoko mudenga uchipa mbiri kuna yawe. Simudza maoko mudenga uchipa mbiri kuna ya. Tinopa mbiri kuna yawe. Tinopa mbiri kuna yawe. Tinopa mbiri kuna yawe. Alright, loa. Tichipedza sema youth song. Akakuwara makumbo achitamba naye toda ngoti tezeni. Na Jesu takumberi nasi. Na Jesu takumberi. Na Jesu takumberi gogo. Na Jesu takumberi gogo. Na Jesu takumberi nasi. Na Jesu takumberi. Amen. Amen, church. We just want to thank our pastor na mama. Takawa ni nguva yakanaka yekudzidza neyekunamata. And also our youth leader, Mama na Daddy Tolana. Thank you for being patient with us and for matching the energy. We love you. Amen. And to our parents, we want to thank you for encouraging us. We see you, we love you, and we appreciate you. Amen. Amen. Can you clap hands for our youth? All right, for now, we're going to call, it's going to be a secretary announcement. Can I have Kudzanai Makana and Wishes Gama? They're going to give us the announcement. Kudzanai Makana and Wishes Gama. Hallelujah. It's nice to be here. It's nice to be here. Jaganaka Kubapano. Amen. Amen. Secretary, sorry. Hallelujah, church. Manofara church, hallelujah. Manonifara church, hallelujah. Ndangosanga nokutenda pastor na mai and our youth leaders nemukana vakatsipa kuti sigone kuya pamberi penyu nasi. And most ndakutenda my family and ndakukukwazisai my siblings Nathaniel and Vanel, mama vangu maigama ndinokudai. Hallelujah, church. So zviziviso zvanhasi zvakamira kudai. My ladies akutengesa ma-themed t-shirts. It's 150 each. Vanoada, you can go to the information desk. Moana, Sister Joyce, na Sister Ernest. There is no fasting for ladies this Thursday. And we also don't have fasting as a church this coming Monday, but we are all encouraged to see Tinamati as my families. Hallelujah. My church calendars are still available. My church calendars, you can go to the information desk after church. They are free of charge. My calendars. Hallelujah. We also have midweek services and it's online every Thursday na 7 p.m. We're all encouraged to join. These online services akutaura about minamato, how we pray, gestures of prayers. So we're all encouraged to connect and to namata nevang. Hallelujah. Also group leaders mukumbira usi musare after service musangana ku prayer room. Tine service this nasi na 5 p.m. in remembrance of Baba Mapako. We're all encouraged to yetibatsirane as a church to support my Mapako. Hallelujah.
We are also encouraged to support my social media platforms. We've got Facebook, we've got TikTok, we've got Instagram. Mukango like how, mukango comment how, moshare ovango is to do something pa church pedu. So please, you're all encouraged to muti follow. Amen. Ndishasira kune mungo wangu. Hallelujah. Pastor vachange varipo musi wechipiri from 9 to p.m. 3 p.m. Vanoda kuvaona munovaona panguva dzandataura. Please book your appointments or through the office in advance. Munokurudzirwa kukoka shamwari, family or neighbors nevamwe vamunoshanda navo kuti vauye chigunamata pamwe chete. Chechi inzvimbo yerudo, tariro uye shanduko. Kukoka kwako kungava chikomborero kune umwe munhu. Ngatikurudzirei kutenda uye neumwe nesvondo rinouya. Vaenzi vese ngavasangane nasekretary paconnection lounge kana service yapera. Tine musangano weEaster wedunhu vhiki rino. Tinokurudzira tese kuti tipinde musangano uyu. Kupira kwetithe nemipiro yedu chiratidzo chakakosha kutenda uye kuzvipira kushanda paMwari. Mipiro yedu inotibatsira kushumira kukuru uye kuva sechechi. Inodanikwa kuna Mwari. Unogona kupa zviri nyore kuburikidza EFT kana kuisa MTM panguva yeservice kana kuofisi yechechi. Dai zvipo zvenyu chive chikomborero kwamuri mose. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Toda kutenda Mwari nenguva yanga tinayo. Toda kungotenda our leadership nemkana wavatipa kuti tukushairei muzuva ranhasi. Hallelujah. Toda kungotenda mayouth ese atungamira auya achitamba. Hallelujah. Toda kungotenda my fellow MC. Hallelujah. Hallelujah. Time yedu pano yapera, takasimuka. Turakungo invite mfundisi wedu, mfundisi Chirichi vawe vatore the stage. Hallelujah. Hallelujah. Tibatanidze maoko edu titende brother Melbourne pamwe chete na sister Kudzai. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Tinogona kuwana pekutora nzvimbo dzedu just briefly in the presence of the Lord. Musi weFriday manheru media team shumiraiwo neni sekukuudzai kwandaita. Musi weFriday manheru, it was not a good day to me at personal level, neither for the church, neither for the Mapako family, especially my Mapako, Tafara, nevaningina vake. God has called upon his own gallant servant. He has served the Lord through me since 2016, passionately, without anger or anything. It was not an easy day for me because I was not told. I witnessed it. I saw him going. It was not easy. And it is still not easy to preach knowing that he is lying somewhere there, motionless, and never to return again. He was a man who could smile in everything. He was a man who was loving. He could save. He is one man who could, if you want something and you are serving on the altar,
he wouldn't hesitate to run. Kwete kurana kwekuzvikudza, but kumanya chaiko chaiko semwana mudiki, serving the Lord. When I met him, we were battling a heart condition and we were fighting it. Unfortunately, the Lord decided, I gave you 3 pictures, Vanweku Media. I'm not sure what's going on there. He was one man who saved, and that smile you see was always there. And it was always shared with everyone who wanted it. But now, as we speak, he's lying in state. It's not easy to minister today. It's not easy. I was asking the Lord, what is it that you are teaching us? And also, for some of us, it's burden increased. As you grow older in ministry, you take it hard. How would you face the wife hungry? How will you face the kids going to school? We need kuti Mwari vakatora mwana komana vavo nenguva yavo vazowana nguva zvakare yekutipa nyasha kuti vakomana vakwanise kuenda kuchikoro. To all of us, it's a lesson. Nguva yekuenda kumusha, you will never be ready. And when it comes, it doesn't knock. On Wednesday, he greeted me as usual. Vashka Kubasa, he greeted me. He said to me, Baba, Mamka say Baba, Nemuri isuti no fara chose taveko kundima. My answer was Tamuka Shakanaka chose, let's keep praying. That was it. And Mukomana Akanyatsuenda Nagashika, I couldn't talk to him. I went in there, I tried to call him. He didn't respond, and that it was just like that. I received a call at 7:03 in the evening. I got to their house exactly 7:14. I was driving very fast, and we didn't make it. I'm encouraging Vanababa, Vese, a group, Taka Tenderana, Atina Camp, Yatakamboenda, Tika Siava Mapako, Taifamba now. Vanababa Vese through leadership yedu, Baba Masinire, never vano famba navo, Munwese Anonzi Baba, Kana Shakatina Kira, Ngati Unzei, ma 100 rand, Oro Yakawanda, Kudarika Ipapo. We want to carry the funeral and make sure that we give him a decent farewell. It's not an easy moment when you see them going. It's not easy, but it is what the Lord has said yes to. And now, say Muriye Rutapot AFM Prayer Center, let's join hands. Let's support the family as much as we can. Ngatibata Nasma Skatina 5, we have a service in remembrance of him. To all those that can make it, let's be there, support Maima Pako, and show our love to him, even if he cannot appreciate it anymore or see it. Then, Chinet Chikudza, Imamema services are kutevera. We do not have information, but we are trying kutitiende kumusha before Easter. We are trying very hard kutitisa zone tsani nivan vanenge vachienda kuMoria. Friday, Saturday, it's hard to move. Even the border will be congested. So the family did a meeting yesterday. I'll see them this afternoon. We keep you posted. But Kanamariva Katibatsira, we really want to go kumusha before the Easter and put our final farewell. Tafara is only in his first year. The other one is only 11. The other one is just above 2. It's a wake-up call for us. Let's pray.
hatirambidze rufu kana Mwari vakutida, but let's pray. It's a season that is kune vamwe vanhu vakakomborerwa zvavo nekugona kutaura. Vane vachiti zvaitwa nekuti zvakadai zvikadai. Asi regai ndikuudzei kuti Deuteronomy 29 verse 29 inoti, there's information that we were given to know as our inheritance, but there's also information that the Lord has kept for himself that is not revealed to us. That is the day of going home. It's part of things that are hidden. Kune vari mudzimba sevarume nevakadzi, it's also a lesson of knowing that if we are true, it's not that we are wise or we are doing something better than others, but grace has been extended to us by another day, another year, another decade, another 2 decades. I don't think my Mapako saw it coming. She woke up in it. She slept in it. When 6 p.m. waitodya sadza, 6 p.m. aitofamba koma, but an hour later it was another chapter. Kana toshandisa mazwi kutaura navo, kuvabata maoko, kana tisina zvekutaura, ngatingoti Mwari ari kurutivi rwedu, togomera ipapo. Mazwi anotaurwa kutsika yedu, kana zvadai mamwe acho haazi friendly. Wana wasekwa nedenga, uchatangira pai, zvichazovei. Ngatingotendai kuti kana taane mibvunzo, Mwari vanozongova Mwari. Kana tashaya mhinduro yezvaitwa, tinozongoti Mwari vanongozova Mwari. So I'm encouraging, patiri kuvasendera messages. Let us not be all pastors. Try by all means to say as minimum as possible without piling the pressure on her. Things like kusvika undombundira uchichema uchiti vana vadikikani, so don't I say. You see what I'm saying? Does she not know it? She knows it. Don't remind her. Can I repeat this? Don't say things that hurts her further. Let's say things that encourages her. So many of our culture, words or phrases of our culture has been developed in a way that increases pain. And don't say anything that you are not sure of. It's encouraging. If you are not sure of, it's enough to give a hug. It's enough to embrace her. It's even better enough to say the truth and say, I am praying for you. What they need more from the church is prayers. We need to support them with prayers. Let's support them in prayer as much as possible and with our finances. Vana baba vanokwanisa, vanema 500, vanema 1,000, vanema 2,000, to pay 100, we just thought it's something that everyone can try and afford. But we are not limiting the money that we need. Remember, to my Mapako, it's a reality now. Vamapako vaenda, but in the next 20 days, we still need rent. Kids still need to go to school. Now she cannot expect her to function properly or to be able to raise anything in a month or 2. She is emotionally drained and she can't pick it herself. I'm trying to gather strength to preach because this man loved me and I knew it, he loved me. And when you see the loving going, you ask God, but why? But it is well. The Lord will give us strength. Inongozoita Mwari unotibatsira kana nguva yekutibatsira yakwana. So masikati na 5 we'll gather again in remembrance of him. Mangwana, after we speak with the parlor and the family has spoken as well with us, we'll be able to give you more details. Tiri kufamba sei, vari munamato wangu wanga uri wekuti tikakwanisa kubhita Easter zvaitibatsira kuti tikwanise kufamba zvakanaka
kunovaradzika panzvimbo yavo yekupedzisira. It's so sad. It is what it is, and ndo mamwe mazuva akagadzirwa naShe ati singafari kuva nawo. Ukaudzwa zviri nani, I witnessed. I was there. Pamwe pacho you try to be strong, but unozomboremindwa kunzi uri munhu when you feel the pain and the weight on your shoulders. That's when you get to be reminded that you are human. I am encouraging the church. I'm encouraging the ladies' fellowship. Let's do our best for my Mapako. Let's try our best for her. Let's remember her in our prayers. When the days are dark, friends are not many. Okay. Chino sangara nenguva dza 5 to 5 to 6 ndo patinosangana tichitaura pamwe chete. Musi weTuesday, I'm not seeing people unless on appointment. I'll be trying by all means to take responsibility and be close to what we are doing in preparation of our farewells kuna Baba Mapako or to Cosmas Mapako. Mwari vachitibatsira. He went very early. 46 is very early. It is very early. So Mswe Tuesday, I'm not here. If you want to see me, I'm available, but on appointment, I'm not taking in walk-ins. People just walk in and expect to see me here. I won't be in. As if you want to see me and there's need, as usual, you can put specific time. Then I need to agree to the time through my office or the admin staff. Zvichitiitira zvakanaka. Amen and amen. Yeah, it's hard. It's not easy for me today. He was a man that I could know he loved me. And the Lord has taken one of those that love me to rest. Akangoenda mukomana sekutoseka. Zvikatongova izvozvo. Handina bakatwa. Handina utane museve. Ndofamba na Jesu, ndofamba na Jesu chete. Handina bakatwa, handina utane museve. Handina utane museve. Ndofamba na Jesu, ndofamba na ndofamba na Jesu, ndofamba na Jesu chete. Handina
kana vakundi vopinda kana vakundi vopinda kana vakundi vopinda isandinoda kuva umwe kana vakundi vopinda kana vakundi vopinda kana vakundi vopinda isandinoda kuva umwe kana vakundi vopinda iva kana vakundi vopinda Marching, when the saints marching, Lord, I want to give a number. When the saints marching, when the saints marching, when the saints marching, Lord, I want to be. That's number kana vakundi vopinda kana vakundi kana vakundi vopinda kana vakundi vopinda iso kuva umwe kana vakundi vopinda. Ndoda kuti ungonamata pauri papo uti Mwari, kana nguva yenyu yakwana, uyaiwo paawa yandinenge ndiri ready. Regai kuuya panguva yandakawarairwa kana ndabva panzvimbo, nekuti nguva yekuenda kumusha hakuna anoigadzirira. But kana Mwari vakuuya nguva yekuenda yakwana, Mwari ngavangouyawo uri panzvimbo, Mwari ngavangouyawo ndiri panzvimbo, kwete panguva yandakawarairwa kana panguva yandakatsondoreka, but Mwari vangosvika tiri panzvimbo. Ingonamata ungoti Mwari, ndichengetedzei ndirege kubva panzvimbo, chengetedzaiwo mweya wangu urege kukutadzirai. Zuva parino
parinobuda nekunyura ndikudei Mwari nekurevesa. Zuva parinobuda nekunyura Mwari ndirege kukutadzirai. Chengetai moyo yedu Mwari tirege kukutadzirai. Chengetai miviri yedu Mwari irege kukutadzirai. Baba vari kudenga nezita raJesu mangwanani ano mweya washe. Shakara makaushi. Thank you, Jesus. Gaku itwe kuda. Gaku itwe, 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 gaku itwe kuda. Kuda kanyu gaku itwe kuda. Kanyu gaku itwe gaku itwe kuda. Kanyu gaku itwe kuda. Kanyu gaku itwe kuda. Kanyu gaku itwe kuda. Gaku itwe, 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 gaku we are
tinyaradza mangwanani ano. Tinyaradze Jesu. Jesu Lord, tinyaradze mangwanani ano. Moyo yedu Mwari inoda kunyaradzwa nemi. Nyaradzai moyo yedu Jesu. Moyo yedu Mwari inoda kunyaradzwa nemi Jesu. Petiri kuti nyaradzai moyo yedu mangwanani ano. Moyo yedu yakaremerwa. Asi Mwari vari kudenga timumunaradzi. Timumutakuri Mwari. Moyo yedu taisa pamberi penyu. Kuti nyaradze nemi Jesu mangwanani ano. Nyaradzai moyo yedu mangwanani ano. Nyaradzai moyo yedu Jesu. Tinyarara moyo wangu Jesu nekuchibudira. Thank you, Jesus. Paridze. Mwari unotipa simba. I was a bit emotional. I wanted the strength to preach. Mwari ngavatibatsire muzita raJesu. Praise them. Thank you. And God may continue to bless you and to do wonders unto you. Muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Titende Mwari zvakanyanya na Sister Rumbiva leader intercession with eloquence and understanding. Muzita raJesu. Hallelujah. Mwari vakuitire zvakanaka. Titende ma MC edu ezuva ranhasi pamwe chete nemasekretari acho. Mwari verugare vachitibatsira muzita raJesu. Service yedu tinoitira panapa. Nekuda kwekuwanda kwatakaita, we may never fit in a house. And vanga vachigara mu complex. Saka takawandisa. So we'll meet here at 5 so that it tastes tikwani. We spoke to the family yesterday. We were also, our cell leaders were in the place. We agreed kuti tese tikwanise kuuya tinofanira kusangana panapa. And that's not the last service that we are doing. We just want to structure them kanatane urongwa wakakwana. Saka mangwana through the office of the secretary, who also later on in the afternoon. But the assumption is if you meet at 5 today, tomorrow we are not meeting. So once we know the details, we still need to do 2 other services and we will structure them. Because we really need the resources together. Kuti tikwanise kufamba zvakanaka, saka tikamita every day, it may even hamper our contributions as members towards the funeral. Amen and amen. Saka mangwana asina 5, then we are also planning kuti kana zvikaita zvakanaka taakuziva mafambiro edu, then we can also give you more information. Ande kushoko raMwari tiverengerwe. Mwari vachitibatsira, everengai maverses andakupai. Mwari vatiitire zvakanaka. Tanga ine theme scripture. Kana muchitenda muchagamuchira zvose zvamunokumbira mukunyengetera. And whatever things you ask for, you ask in prayer, believing you will receive. Rurimi rine simba roupenyu norufu, uye vaya vanoruda vachadya chibereko charwo. Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Asi ndinokuudzai kuti vanhu vachazvidavirira pamusoro kutongwa, pamusoro peshoko rimwe nerimwe rawakataura risina maturo. Nokuti nemashoko ako uchapembedzwa, uye nemashoko ako uchatongwa. But I say to you that for every idle word men may speak, they will give account of it in the day of judgment. For by your words you will be justified, and by your words you will be condemned.
Saizvozvo rurimi mutezo muduku mumuviri, asi runozvikudza zvikuru. Cherechedzai kukura kwesango rinopiswa nebari duku remoto. Even so, the tongue is a little member and boasts great things. See how great a forest a little fire kindles. Narwo tinorumbidza Ishe wedu nababa vedu, uye narwo tinotuka vanhu vakaitwa nomufananidzo waMwari. Mumuromo mumwe imomo munobuda kurumbidza nokutuka. Hama dzangu hazvifaniri kudaro. Ko mvura yakanaka neinovava ingabuda mutsime rimwe chete here? Hama dzangu, muonde ungabereke maorivhi kana muzambiringa maonde here? Kunyange tsime rinovava haringabudisi mvura yakanaka. With it we bless our God and Father, and with it we curse men, who have been made in the similitude of God. Out of the same mouth proceed blessing and curse. My brethren, these things ought not to be so. Does a spring send forth fresh water and bitter from the same opening? Can a fig tree, my brethren, bear olives, or a grapevine bear figs? Thus no spring yields both salt water and fresh. John 1:1. Pakutanga shoko rakanga riripo, uye shoko rakanga riri kuna Mwari, uye shoko rakanga riri Mwari. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Verse 2. Iye aive kuna Mwari kubva pakutanga. He was in the beginning with God. Hallelujah. Hallelujah. May God bless you for the reading the word. Nasi nduda kutaura nenyaya ye faith. The theme scripture I wanted was, if your faith is as little as a mustard seed, kana kutenda kwako kuri kudiki semudzi yemustard, or you can do greater things. unokwanisa kuita mabasa makuru. How does faith get action? Faith inowana sei mabasa? Inowana mabasa through the word. It gets action through the word. When God is operating, kana Mwari vachishanda from the beginning, kubva kwekutanga, he used his nature. wakashandisa unhu hwawo. In the beginning there was the word, pakutanga kwaiva neshoko, and the word was God, shoko raiva Mwari, and the word was with God. and shoko raiva naMwari. Kureva kuti God is not going to do anything new upon the face of the earth. Zvinoti Mwari haasi kuita chimwe chinhu zvinyowani panyika. He is just showing his nature. Ari kungoratidza unhu hwake. Ukatarisa when the Israelites went to Jericho, ukatarisa maIsraelites paakaenda kuJeriko, they went there without anything besides the nature of God. vakaenda kwavasina chimwe chinhu kusiya kweunhu hwaMwari. Pavanosvika pamasvingo eJericho, when they get to the walls of Jericho, who were built by men, anga akavakwa nevanhu, God did not use the same method of men Mwari haana kushandisa nzira inoshandiswa nevanhu to bring them down. kuti vamapunzire Mwari pasi. vakashandisa unhu hwavo. God used his nature. He is telling the Israelites Ari kutaurira vaIsraeri kuti round this city 6 times. kuti tendererei guta iri ka6. On the 7th time, kechi7 shout. daidzirai. Kureva kuti God is opening Jericho through his nature. Meaning Jehovah ari kuvhura Jericho vachishandisa unhu hwavo. When an angel visited Peter in prison, angel mutumwa paakashanyira Peter mujeri, akaga akavharirwa necheni, he was tied up.
anga akasungwa necheni and he was in prison. and aiva muchirongo. But Mwari havana kushandisa tsika dzevanhu kumubudisa. But God did not use people's system to take He him used out. his nature Vakashandisa hunhu hwavo to speak a word. kutaura shoko Kuti Peter, kuti Peter rise up simuka and go. uende, Kureva kuti Mwari vanoshandisa hunhu hwavo. meaning God uses The his nature. cornerstone of faith Dombo rekutenda is your words. mawe mashoko ako. Whenever faith is practiced, words are used. Pese pauri kushandisa kutenda kwako mashoko ari kushandiswa. When the blind Bartimaeus is calling to Jesus, Pakadanwa paidana achiti mwana komana wa David, saying, God, the son of David, hear me, ndinzweyo, have mercy on me. ndinzwirewo tsitsi. He's using God's nature. Ari kushandisa hunhu God hwaMwari. created the world Mwari vakarangarira using his vakaisika nyika nature. vachishandisa He hunhu said, hwavo. let there be. Anoti ngakuve. Amen and amen. Kureva kuti nepatinoremerwa kana kurwadziwa, Meaning when we are burdened or in pain, we need to use God's nature. tofanira kushandisa hunhu hwaMwari. Do you know how powerful words are? Unoziva kuti mashoko ane simba. In words there is power. Mumashoko mune When simba. words are connected to the heart, Kana mashoko akabatana nemoyo, great things happen. zvinhu zvikuru zvinoitika. Amen and amen. Divine authority Divine authority is hidden in words. yakawandiswa mumashoko. Simba raMwari The power of God rakaputirwa mumashoko. is surrounded in words. Meaning to say, when a man was given power to talk, Kuti munhu paakapuwa simba rekutaura, akaputirwa nesimba he raMwari. was surrounded by the power of God. The Bible said, Shoko rinobva rati, when God was creating this world, Mwari paaisika nyika, he spoke a word. akataura shoko. When in the beginning, Pekutanga, God was the word, Mwari aiva and shoko, he was in the word, and aiva and mushoko, he was with the word. aiva neshoko. Do you know if people want to destroy you, Unoziva kana vachida kuwana they vachida use kuparadza, words. vanoshandisa When mashoko. people want to build, Vanhu vachida they kuvaka, use words. vanoshandisa mashoko. That's why when we read in Matthew, Patinoverenga kuna Matthew, riri kuti, the words that you speak, ikuti mashoko aunotaura they will be used for you, anoshandiswa kuitira kuti iwe, for you or against you anoshandiswa kwauri kukusapota kana kusakusapota at the day of judgment. pazuva rekutongwa. Kureva kuti Mwari havanei size or shape of your nose. God doesn't determine He the shape or size doesn't of your care nose. about your weight or your height Havana or your... basa nekuti vakaita sei. Pakupedzisira, At the end, he will find what his nature in you. vanoshandisa He is unhu hwavo. going to check your words. Vachatautasa Nekuti mashoko nature ako. yaMwari mazwi. Nekuti unhu Kana hwaMwari is words. vakupedzisira, At the end, vachatsvaga mazwi. you look for words. Because his nature is in words. Nekuti unhu hwake huri mumashoko. Simba raMwari rakaputirwa mumazwi. The power of God is covered in words. That's why the word of God is saying the authority of God is preserved in words. Nekuti simba raMwari rakaputirwa mumashoko. Ndopaunozonzwa shoko raMwari richiti, The Bible then says, when he opens a door, kana vakavhura suo, hakuna unovhara. no one will close it. Kana arivhara, And when he closes it, hakuna unorivhura. no one will open But it. these are words. Asi aya God mashoko. is not coming physically to open Mwari doors. havasi kuuya God kufamba is kuzovhura not going masuo. to walk opening doors. Mwari havasi He is kuzofamba going achivhura to masuo. speak a word Vari kutaura that mashoko. opens doors or Anovhura closes masuo kana doors. kuvhara masuo. That's why you see a centurion man, Ndopamunoona murume achitaura wechitungamira zana. naJesu. When he was talking to Anoti, I Jesus, am a man with authority. anoti ndiri murume I ane say simba. to this one, go. Ndinotaurira And munhu he kuti goes. aende. And Achienda. I understand you, Jesus, ndinonzwisisa imi that Jesu. you are a man of authority. Kuti muri murume I wesimba. don't need you in my house. Handikuti Speak mumba a mangu. word, Ngotaura and my ishoko. servant will be healed. And muranda wangu Kureva kuti the anopona. authority of God Mune simba is raMwari. summed up in words. Riri mumashoko. Simba raMwari The riri power of mumashoko. God riri mumashoko. That's why you see that the tongue is a small thing. Kuti kururimi kanhu kadiki.
When people want to destroy you, kana vanhu vachida kukuparadza they start with words. vanotanga nemashoko. When people, Hans words are used to disperse blessings and curses. Mashoko anoshandiswa kuropafadza Hakuna munhu nekutuka. anokeswa pasina izwi. Hakuna munhu anotuka Hakuna munhu pasina izwi. anoropafadzwa pasina No izwi. one is blessed Kureva without your kuti words. in the spiritual Kuti corridors, munyika dzezemweya words are very important. mashoko Kana akakosha. takutaura zvehupenyu, When we are speaking about words are life, very important. mashoko A akakosha. human being was founded by words Munhu and akavakwa was nemazwi. empowered by words And and akasimbiswa is namazwi. defined by words. And So anoonekwa words namazwi. are powerful in the spiritual Mashoko corridors. akakosha munyika yezvemweya. When we speak about territories, Kana tichitaura nezvenyaya yenzvimbo, tinotaura nenyaya yemawords. tiri kutaura nenyaya yemashoko. So I want you to know this morning that Toda kuti what uzive you have power that is in you, kuti une simba riri mauri, but it can only be experienced but rinogona kuonekwa kana simba when the power remazwi of the words has been manifested. kana rauratidzirwa. There's what we call the power of speech. Kune tota simba rekutaura. Words in the realms of the spirit Mashoko munyika yezvemweya are the buying currents. are the buying currency. Anotenga. What is the currency in the spirit? Chii chinotenga mumweya? It's words. Mashoko. Goliath was saying to Israel, Goliath aiti kuvaIsraeri, is there a man in Israel? pane murume here pakati pemaIsraeri? And the people have taken words Vanhu vatora mazwi very casual. sezvinhu zvisina basa. Unonzwa munhu achitaura kuti you are killing me, Unozwa munhu achiti uri kundiuraya, and they are joking. ende vari kutotamba havo. Unonzwa munhu achiti you will never win, my man. Unozwa muti Munhu otobata ruoko rwako achiti yes, I will never win. munhu anoti ehe handibudiriri, And it's so casual. ende zvitori nyore, And you took it so lightly. ende zvakajairika. Mweya wekukundikana then start to come. The spirit of Because being you are defeated will playing come with words. nekuti uri kutamba nemazwi. In the spirit world, Munyika yezvemweya, mazwi akakosha. words are Kona important. Peter, Jonah, James vachiti, Peter, John and James, they rise say, up and stand. simuka Kureva ufambe. kuti pasina operation, Kuti pasina words are kusasa, enough. mashoko anoshanda. What are we scared of now? Zvii zvatiri kutya pari Are zvino? words that were spoken against. Mashoko akataurwa pamusoro pedu. Words. Mashoko. Because munhu akataura kuti I want to kill you. Munhu akati ndoda kukuuraya, Unofamba uchitya. you will be scared. And those words can put into action. Ende mashoko iwo Because anogona the kushanda. power is in words. Nekuti simba riri mumashoko. Faith Kutenda akugoni kuzadziswa kana pasina mazwi. cannot be filled when there are no words. Knowledge also depassed with words. Ruzivo runogona kushandiswa Wisdom nemashoko. is also shared with through words. Uchenjeri hunogona kushandisirwa futi mashoko. Love is also shared with through words. Rudo runogona futi kushanda nemashoko. How can you love without saying? Unogona kukuda sei The usina word of God kukatauri. says love is not love until it's given away. Rudo harisi rudo asi kana Kureva kuti kusira the kwapiwa. words that are said Mashoko ari kutaurwa gives life. anopa upenyu. I was asking someone, Ndaibvunza umwe munhu what is the evidence that you are loved? kuti chipi chiratidziro chekuti unodiwa? Zikanzi mazwi ake mfundi Akati his words are very strong. ane simba. Hanzi ukanzwa achitaura, He said if you hear him moyo talking, wake unorevesa. his heart means Kureva it. kuti dressing can change, understanding can Which change, means kupfeka kunogona behavior kuchinja, musoro can unogona kuchinja, change. hunhu The hunogona moment kuchinja. words are spoken, Panongotaurwa that's how mashoko. powerful words are. Ndo simba rine mashoko. So in words, do you know people have forgotten that words are spiritual? Vanhu vakangana kuti mawords mashoko ane simba munyika yezvemweya. In the spirit world, Munyika words yezvemweya are very important. mashoko akakosha.
When you want to go far, kana uchida kuenda kure you need to understand the authority in words. unofanira kunzwisisa simba riri mumashoko. I was praying for another person this weekend. ndainamatira umwe munhu musvondo rino. I famba neshadow. He was moving with the spirit. Wherever she sits, there's a shadow. Pese paagara pane shadow. Akangosara muspace ari one. When he is left alone in a Aiona space, mvuri. you will see a shadow. Pakauya mumwe munhu. When someone comes, the shadow will disappear. And I said to her, And I told tell you, this spirit I am divorcing you today. taurira mweya In kuti my ndiri kukuramba private nhasi. space, I don't need you. Ndiri pangu ndega handidi kukuona. And that spirit started speaking in her. Mweya wakatanga kutaura And kwaari. said, it's not you who is divorcing me. Ati hausivo uri Your kundiramba. pastor doesn't want me. Mufundisi wako ndo vasinganditi. Nekuti iwe haunombobvira wati haundi. Because you have never Mufundisi divorced me. wako ati, Your pastor "Uti said, kuti hauchandidi." you must Iwe divorce me. taura kuti uchiri kundida here kana kuti hauchandidi. Tell me if you still Kureva love me kuti or that not. spirit was listening to words. Kuta kuti mweya uyo waiteerera mashoko. Akati pandakamuti gamuchira Jesu. When I told him, Kuti receive mambo Jesus, Jesu ndakugamuchirai. that Jesus Christ has Handichadi umwe received you, mweya. I will not need any other spirit. Because ndakamuti buda muno uendo. I said, go to that side. Akati wauona here mweya akati eh. And he said, I saw it. Tapedza kunamata ndikati chienda. After I Wauona done here praying, I zvikati told him to hauna. go. And he Kureva said, kuti do not see in it. the spiritual world, Kuti kuti munyika words yezvemweya, are an authority. mashoko When ane words simba. are spoken, Kana they mashoko work akataurwa, in the spiritual world. anoshanda munyika yezvemweya. Unoziva kuti munhu anogona kudanana nemunhu. Do you know someone can love someone Akatoudzwa kunzi uya kumba kwedu. and can be told, come to our Asina house kubvisirwa kana anything. without putting your Akarongedza bullet bhegi akaenda. and pack the bags and go? What has caused that person to go? Chii chaita kuti munhu It's aende? words. Mashoko. Pure words. Mashoko. There's reference in this centurion's words. Pane chinobatika pamashoko ebucenurion. Ari kuti speak only a word. Aringoti taurai shoko Do chete. not come. Musauya henyu. Do you know kuti through a phone call you can go to Zimbabwe? Munoziva here kuti pakungofonelwa chete unogona kuenda kuZimbabwe. Uyai kuno hakuna kumira zvakanaka. Just a phone call. You can spend 14 hours driving for a 1 minute call. Unogona kutora nguva Kureva uchidriva kuda kuti kwekwenguva words can diki. make our bodies work and can drive activity on us. Mashoko anogona kuita miri yedu ishande uye tiite zvimwe zvinhu. Iye zvikureceive text mawords akanyorwa pafoni. Kugamuchira shoko rakanyorwa mufoni. Kuti kumba hakuna kumira zvakanaka. That is not well. It's not well at all. Service, you want to know what's wrong. We cannot finish the That's service. the Unoziva power kuti chii of chaitika. words. Ndo They mashoko can esimba. create anxiety. They can create that passion to know more. They can Anogadzira kuda kuti uzive drive zvakawanda. action. Anoigona kuita uite chimwe chinhu. So let's not play with words. Ngatisatambei nemashoko. Ngatirege kutamba nemashoko. Let's not play with words. Kupota muchitumira message ekuti ndokuramba. Sometimes sending message that I will divorce I you. almost divorced you. Kuti ndaposa ndakuramba. There are jokes like that. I almost divorced you. Kuti ndaposa ndakuramba. You votesa chiimoji chekuti Then you also agree to it. in the spiritual world we are attracting something. Munyika yezvemweya uri Do you know kuti kudana the zvimwe words zvinhu. that you speak about consistently, Zvinhu zvaunoramba They come uchitaura to nezvazvo fruition. zvinoitika. ndinofarira this song inoti ndinobudirira chete. I love The this song that moment says I will you prosper. continue to declare that success is mine, Ukaramba it uchitaura may kuti not be kubudirira today, ndekwangu. but the spiritual world you are banking something. Munyika You yezvemweya are uri kutaura banking something. success. That's why you see the word of God says, Ndo pamunoona shoko raMwari chete. whatever you speak, Chipi nechipi chaunotaura you are planting. uri kudyara. Words Mashoko in the beginning. kubva pekutanga. Do you know kuti ukapota uchikudza munhu kuti ndokuda? If you sometimes say something that I love you, And you repeat uchitamba, futi kuti ndokuda. and you repeat it that I love Munotodzimara maakudanana muchifunga kuti muri kuita majokes. you, you will end up loving each other jokingly. First day you say I love you, you put one emoji. First day you will not ndokuda. Second day you I love you, put two emojis. Wozvitaura zvakare second Third day. day at 12,
Waramba uchingozvitaura. The fourth day you can't sleep, you are thinking that is. Kupedzisira The unoguma mind has kufunga. been already corrupted by ways. Pfungwa dzatogadzirwa namaswi. And I tamba hangu. I was joking, But you already created. but vatogadzira. Do you know what I'm saying? Kune vanhu vakadanana vachifunga kuti vari kuita mafani. There were people who fell in love They jokingly. created it in the spiritual world. Vakazvigadzira munyika They yezvemweya. built it in the spiritual world. Vakazvivaka munyika Because yezvemweya. words transform into physical things. Nekuti mashoko anoshanduka kuita chinhu chinobatika. Can I explain this? Rega ndisanangure. Unonzwa mazwi achiti. We hear the words saying kuna Isaac. to Isaac, Plant. Jgara Mugore renzara. in the year of drought. Anonzi iwewe Isaac plant. Say Isaac Paari plant. kunodyara anoita 100-fold. When he's Kureva plowing, he kuti gets the 100-fold. instruction to plant Which means has muntu kuti created a adyare. physical harvest of 100-fold. Yakagadzira gore 100-fold. Unonzwa mazwi achiti gore rino nenguva ino You hear the words unenge saying vaane mwana. next year by this time we will be having Kuchembere a child. isingachabati mwana. To an old Gore lady who could not rinouya get nenguva children. iyoyo pane paakufamba mwana. Next year by that Kureva time a kuti child will be there. mazwi akataurwa nemutumwa Which means the word that was achidya spoken by an mukaka angel. wakaotswa When he was eating cheese, akazomuka akaita Isaac. they changed to Isaac. Saka pauri kuona Isaac, So when you are seeing Isaac, mazwi emutumwa akagara pasi pemvuri this was the angel's akufamba words that were netsoka. talked by the angel. Kureva kuti words can change into physical, tangible things. Kureva kuti mashoko anogona kusvika pakubatika. That's how powerful words are. Ndo simba riri mumashoko. Vanhu vakauraya vamwe vacho vakatanga vachifunga kuti vari kutamba. The men Kusvika that started vatouraya. as joking. Words are powerful. Mashoko In the ane simba. spiritual world, Munyika words yezvemweya. it's a currency. Mashoko And anotenga. hakuna munhu anorasa mari. And no one throws away money. So words should not be thrown away. So when Because mashoko it's afanira buying kuraswa. currency Nekuti in the imari spiritual inotenga world. munyika yezvemweya. If you have faith in you Kana uine kutenda and you mauri, don't say it, you hauzvitauri, are not exercising your buying power. hausi kushandisa simba rekutenga riri mauri. Can I repeat that revelation? If you have faith in you Kana uine kutenda that mauri, you need something kana uchida and chimwe you chinhu, don't pronounce it audibly, and you hauchitauri are not uchidaidzirisa, practicing your buying power in the spiritual world. hausi kushandisa simba rako rekutenga munyika Nekuti yezvemweya. mapofu aitoziva kuti kune vari kuporeswa najesu. The blind people know But that there was off someone who is getting healed by Jesus. repaJericho But the blind man at rakapractice Jericho, the buying power of words and akashandisa he simba spoke rekutenga the raiva words. naro, and akawana Pakutotaura mashoko. kuti mwanakomana waDhavhidha ndinzwireiwo That's the nyasha. Son of He God, was David, listen on me. believing that he can heal me, but he Aitenda kuti did anorapwa. not hold on to the faith. But He hakuramba akabatira pronounced the pakutenda. faith and it became a buying power. Akataura kutenda kwake kukakwanisa kumutengera. And the church made earnest prayers. And chechi yakanamata nemwoyo wese wachinamatira Peter. Kusvika mutumwa azofamba netsoka dzake Up to the kunobuditsa Peter. Up to the Kureva angel kuti go the to Peter words were to rescue him. transferred from being words to a physical activity, Which and mashoko a akashandiswa physical kuva activity anobatika. to be victory. Kuti chinhu chinobatika kuti chive kukunda. Words Mashoko are powerful. ane simba. You can use words. Unogona kushandisa mashoko. Situation yako, In your the key situation. to live or to outgrow your situation, it's words. Mashoko But anokubudisa. Mio akabuda paupofu asina medical bill raabhadhara ashandisa kutenda and he pronounced it in words. But Mio used words and he You know was what healed. normally people do? You have faith. Une kutenda. You have the word in you. Une shoko The mauri. devil takes the confidence out of you. Satana Then you- anobvatura chidokwa idokwa mauri. ukanga uine mari If you have money, and you keep it in the account uichengeta and muaccount, you don't buy. and hauishandisi Ouch. kutenga. When the money is there, you must be able to spend it. When the Kana mari faith iripo unofana is there, kuishandisa. you must be able to Kana practice it. kutenda kuripo Why, unofana how do you kukushandisa. practice it? You Unokushandisa sei? need to say something. Unofana kutaura chimwe chinhu. Unonzwa Mwari vachiti kuna Ezekiel, You hear God saying to Ezekiel, can these bones speak?
mabhonzo ayangararama here? mapfupa aya angararama Can here. these bones The live? moment yavakatanga kutaura nezvemapfupa, Pakatanga kutaurwa iye akati nezvemapfupa. mishe vangu ndimunoziva, And he said, it's hanzi only you God who mhepo knows. yakaunza mhino, They said the mhepo wind yakaunza flesh, wind mhepo bring the yakaunza flesh. bvudzi, The wind bring rikaenda the hair. pamapfupa And it kuti went to the mapfupa skeleton. ararame aida For the izwi cleansed kuti senses to live, situation they need yako words. ichinje. Somebody say something. Kana Use kuti zvinhu spiritual zvakazvichinja currency unofanira to say something. Shandisa Words mari are yezvemweya kuita chimwe powerful. chinhu. Mashoko ane simba. How do you destroy relationships? Unoparadza sei marelationships? How do you Nemashoko. build relationships? Unovaka sei Words. marelationship? Nekuda How do kwemashoko. you encourage someone? Unokurudzira Words. sei munhu How nekuda do you kwemashoko? give someone life? Unopa Words. sei munhu upenyu unoshandisa mashoko. Ndafarira intercessor wezuva ranhasi anga achititungamirira mumain service. I loved the intercessor of today who was leading us in the service. Ati when you have light in you, Se kana uine chiedza mauri, it means you have capacity to light other people's which lives. means une simba rekubatikidza Kana vamwe vanhu. ndine candle, Kuti if I have a rine candle moto, that has fire, mamwe makendro ese ari padhuze, some of the candles that are near me kumabatidza. can be How lighted. do we spread our faith? We need Tinoparadzira sei kutenda to kwedu. confess our faith through words. Tofanira kutaura kupupura kutenda kwedu kubudikidza nemashoko. Unovaka sei? I can tell you, if God gives you grace this Kuti Mwari kana akakupa nyasha masikati ano, ukasvika ukataura mazwi akanaka kumhuri yako, and you arrive, you say good words to your vanoswera family, vachifara. they'll spend the whole day happy. Mazvinzwa Magunda, mukangova nekutenda kuunganidza vasikana venyu mukomana hapo, If you gather your family kungounganidza vasikana venyu 5, and you gather your 5 girls, mukuru wacho nevadiki vake 4, moti December unoyu then you say in this December, mumba munoswera muchifarwa nhasi. everyone will be happy. Everyone will be happy. People will Munhu start wese to anofara. Google where is Zanzibar, what happens in Zanzibar, how do they eat in Zanzibar. They What start you to have research already- about Zanzibar. And if you have faith, in December you have the money and you go to Zanzibar, you have Kana created, unokutenda, you have unogona got because kuenda. of currents that you have. Mashandisa mari yezvemweya. When I was a young pastor, Ndichiri mufundisi wechidiki, ndaive netsika yekuudza Mwari I had a system of telling God, and put dates. ndoisa mazuva Pasina chinhu chacho. when there was nothing. Ndaienda kugaraji, kwete kugaraji, kwatainamatira kuglass feed. I would go to the glass feet, to glass feet. And lie on the pulpit prostrate. Ndovata pachikuva chipa, Ndichikumbira vanhu 300. Tine venue Asking for inokwana vanhu 300. 200. when we had a venue that And could it fit. only took 3 months from January to March to fill up. Zvakangotora mwedzi mitatu chete kuti chikereke zari. Words can cause activity. Kuti mashoko anogona Kana kuita kuti zvinobatika maunganidza zviwani. guta. Kune yainzi signal. Kunenzi signal Zimbabwe. in Zim. I don't know if anyone heard about it. Vanhu vakatorega kuenda kubasa. Pasina ataura navo. People did not go to Vachingoteerera work. paTV. Munhu wacho aipa signal hapana akambomuona. Vanhu vaingonzwa mazwi. People would only listen Makombi to words. akatorega kustarta vachingoshandisa mazwi. And taxis that they Words could not are function because of words. Mashoko ane simba. Families are being destroyed by words. Mhuri dziri kuparadzwa nekuda kwemazwi. Iyo zvizvi mumhuri kungoti wana angoti tete avanoroya. Right now in the family, Vakavabata someone, this pandakafamba. auntie is a witch. Upenyu hwemunhu iye hwatoshata. His life is Hakuna now achada in, kushare naye cup. Hakuna achada kumwa naye mvura. No one wants to Hakuna share achada with them. kutaura naye just because of words. nekuda kwemashoko. Rimwe zuva ndakanzi nemwe mhuri kumusha kwedu kuna anoroya. The other day, a certain family told me that at their home there's someone who is a witch. And I said, how do you know? Ndakabvunza kuti munozviziva sei? Zvikanzi munhu wese ari kungotaura kudaro. Then they say everyone is saying that. Kureva kuti paunoenda kumusha unorara wakaisa soti mumakumbo. Which means when you go Nekuda home, you kwemazwi. sleep when you thought because of words. Asi vanhu vakapusa kudaro nei? Iwe uri kufunga kuti mamhepo angawawiwa nesauti? I just want to ask someone. Iwe uri kufunga kuti sauti ingabva yavava madzikirira? Inga ndakati vanhu hakuna panado kana kafino rinorapa mamhepo. Iwe unofunga kuti mudzimu ungadzingwa nesauti? And timu irori rekumudzimu ragara harisi sauti muchikafu mako.
hakuna svikiro rinoisirwa nyama porridge yemudzimu ikabikwa nerukweza Porridge for the ancestors. inodyiwa if you use nezvibhakera request. haiswi sauti kana shuga. You eat it using your fist. You don't put sugar. Mukapira mombe yemudzimu ikaurayiwa haiswi sauti. If you sacrifice your cow to the ancestors, you don't put salt. Munoidya yakadaro. You eat it like that. You don't know that. Ikandikubatsira. Hausati wambo zvikanzi tiri kudya porridge remhuri munodya nezvibhakera kuseri. Hapadiwi spoon. Panoiswa mundiro yemuti. They put in a wooden plate. They don't put sugar. They don't put in a butter. You just eat it like that. That's why they say remove your shoes. What am I saying? Words are powerful. Mti mashoko ane simba. Words are powerful. Mashoko Why ane words simba. are powerful? It's nature of God. Nei mashoko ane simba Words unhu wa is Mwari. nature of God. Mashoko unhu wa God Mwari. is in words. Mwari ari mumashoko. Do you know that no one has ever seen God? Unoziva hakuna munhu akamboona They've Mwari. heard God. Vakangonzwa Mwari. They heard about God. No one can give a description of how God looks. Hakuna munhu anogona kutsanangura kuti Mwari But vakaita people sei. can interpret the word of God. But vanhu vanogona kutaura shoko raMwari. Do you know? Unozonzwa David achiti, what Yes, is David. man Anti munhu chiiko that you have made him just below angels? kuti mamuita chimwari chidiki. Mamuisa Why pasi a papenyu. human being is given value that is just below angels? Nei munhu mamuisa Because pasi he has patumwa power. nekuti ane simba rekutaura. Munhu ane simba rekutaura. A person has a Munhu power to wese speak. akanditeerera Everyone ane who's listening simba to me, rekutaura. they have power to talk. Money is in words. Mari iri mumashoko. Life is in words. Upenyu huri mumashoko. Death is in words. Rufu ruri mumashoko. Joy is in words. Mufaro uri mumashoko. Right now, if you think I'm lying. uchibuda chechi ngoenda pane munhu wemukadzi Go to a umuudze lady kuti you are looking. and you say uri kuratidzika zvakanaka. Any woman, just tell them. They you. Kana mukadzi wako achikombolena nyaya yemusoro uramba uchimudzukurukora kuti you are beautiful, anopora. Words used. Mashoko anorarama. Vanganyevenyewo kuti you were not feeling well. How many of Ubva you pasvika are not munhu feeling well? waunodisa, what happens? In someone you love arrives, what will you do? I just want to. If someone you love most Kana munhu comes, waunodisisa wanga akasvika usinganzwi mushe, what happens? and you're not feeling well, what Unomuka. will happen? You wake up. You will wake up. That's someone ari padhuze newe uti from today Uti kubva nhasi I'm not playing with words. handichatambi namashoko. From today Kubva nhasi I'm not playing with words. handichatambi namashoko. My words, it's my buying currency. Mashoko My angu words, anotenga. it's my salvation. Mashoko My angu ano- words, it's my weapon to fight battles. Mashoko angu zvombo zvokurwa nazvo hondo. Ndanga ndichizvifunga. Rimwe zuva ndakamiswa nemapurisa The other day I was stopped by police. and I was going to preach in Polokwane. Ndaenda kuparidza kuPolokwane. And I told that police that usandinonodza. And I told him, don't delay me. Please don't delay me. Ndapota I'm musandinonodza. very late. Ndakanonoka. He looked me in the eye and said, where is your passport? Akanditarira And akanditi passport Swita yako. Jema passport, I am late. I'm not dealing with passports, I'm late. Akandipfura imi. And he said, you can go. Mazuva ano kana ndichienda kumusha kwedu. Nowadays, when I'm going to our home, Ndikasvika pane vakuru vanomisa vanhu muroad. when I arrive at those Ndine people's tsika home, yekuvaudza kuti ndakanonoka ndakamirirwa kumberi. I always tell them I'm late. Some people Vanobva are vati waiting for me. fambai ahead. henyu zvakanaka. They always say, Jenny, let's- Havabvunzi kuti vakakumirirai kumberi ndiani. they don't ask But who is waiting for ilanguage you. inoshandiswa mune industry. But it's the language that is used in the industry, Kuratidza kuti kumberi kwauri kuenda kune vakuru vakakumira. showing that where you are going, there are people who are waiting for you. Munoziva here kuti kune imwe nyika yatinoziva Do you know that in a kune certain country that vasingabhadhari you know, even toll gate. there are people who don't even Vanongoda pay iyi. toll gate?
They just salute. Wakamboona kuti kana munhu achida kukushishidzira Have you ever seen if someone is trying to threaten you? anoshandisa mazwi. He uses words. Anoshandisa chi? He uses words. Munhu akangokuudza kuti mbuya wangu anoroya. If someone just tell you that my granny is a witch, Iwewe ndokuudza auzotambi naye. I'm telling you not to be with him Nematyira again. anoitwa unozoti hakuna munhu anoremekedzwa mukaucha yedu semuroyi. Muroyi anoremekedzwa zvisikaiti. In our culture, witches are respected a lot. N'anga nemuroyi vane vanoremekedzwa. A traditional healer and a witch. Kudhara Some time ago, ndaiti ndikapiwa $20 when someone gives me $20, yaive nefish. I would be having a Ndaitora fish. shinda tsvuku I would take a red ndobva wool ndaisunga. and tie it. Even ndikaidonhedza kuna ainhonga. Even if I Ndichauya drop it, no one will ndichinhonga pick muridzi it. wacho kana ndatsoka. I'll come Kana and pick it when I'm yangone back. shinda tsvuku chete As long as it's tied with the hakuna red thread, ainhonga. no one will pick it. Naivo ndikapiwa $20 yangu ndozoti ichazodonha because ndaifanira kufamba chimanya chibana bhora. When someone Naivo gives me ndotsvaga money, shinda yangu tsvuku ndobva ndaipeta ndochine pakati I'll shwe. look for a red Even thread and ikadonha tie it. kuchitamba bhora hakuna Even if it munhu falls when you're playing ainhonga soccer, $20 iyoyo. no one will take Yainzi that money. yakarasirirwa ine mweya yainayo. Kana uchiti ndiri kunyepa ka tora R100 ibaye netsono uisiye apa uende unodzoka next Sunday iripo hakuna unoitora. R100 yakabayiwa netsono even asina mari yetaxi anofamba iyoyo haatori. Angatovhomora iri muhomwe memunhu kwete iyo yakabayiwa netsono hazviti. Kana uchiti mufundisi wanonyepa baya R100 netsono isiye padho apo unoinhonga muridzi wayo wakwenu havaitori. Isu kumusha kwedu takakura kuchinzi mbudzi inorasirirwa. Yaiiswa zvinhu. Mbudzi iyoyo even ikadya mumunda menyu maisairwa kuti maingoitinha yotodarika. Ikanga yangonzi yakadirwa hakuna waibata. Yaibereka vana vayo kusvika yafa yega nekukura. Vanhu vachirova mavheji hakuna aive nechivindi chekuidya mbudzi iyoyo. Why vanhu vaitya zvemweya zvakataurwa pamusoro payo. In other words, people were respecting evil words that were spoken upon this God. Vanoremekedza mashoko akashata pakataurwa Kana paina pamusoro akuru pembudzi. maruzevha anoti nyaya ndikutaura mbondiitira maoko mudenga yakayaka. Mbudzi ikanzi yapirwa vanhu havaibati. Not to that sacrifice, people no don't one want will use it. it. Vari kuremekedza mazwi They are respecting akataurirwa the chi. words that were said upon the God. Mumusha pane mwana 1 ainzi ndiye musvikiro. Kura kune mwana 1 mufamily. Ndo panosvikira vana sekuru. Aibva apiwa zita rasekuru. They'll give him the name Kari of kadiki vanhu vachikaombera mukanya. At a young age, they would Mukanya. respect him. Vana havasi kuremekedza mwana aka vari It's not like they're kuremekedza respecting the mazwi child. akaiswa pamwana They are uyu. respecting So the words that were put on muspiritual this world, child. words are very, very important. Munyika yezvemweya And they mashoko are akakosha respected. and anoremekedzwa. Words. Mashoko. Chinotuma munhu kuti akasangana neni anditi baba makati iye ari mukuru. Words. Akanzwa kuti zita riri pamunhu rinonzi pastor. What They we heard are about my name. respecting are words. They are respecting the words. Utarisa mwe munhu uti pane ndofana iwewe mazwi, don't be careless with words. Usatamba nemashoko. That little corner that you are in, Because you pauri can ipapo. get out smartly and smoothly through words. Nogona Words kupabuda kushandisa are mashoko. powerful. Mashoko ane simba. I fathered 3 times biologically. Ndine vana vatatu. When they were still in the tummy, Vachiri mudumbu. I used to pray for them. Ndaiva And namatira. I used to say something for them. Ndaitaura mazwi. Kureva kuti you can even talk to an unborn baby. Nogona kutaura nemwana asati aberekwa. Unonzwa Mwari vachiti You hear God saying to Moses, kuna Moses, go and I will show you who I am. enda ndichakuratidza kuti ndiri ani. Kune vanhu vakawanda vanofanira kushandisa mazwi zviwaiti. There are people who must The use words words that wisely. we speak
mashoko They aunotaura define who we are anotaura and zvauri how we are going to go in the future. nekuti uri kuendepi kuna Mazwi mangwana. aunotaura The words that you speak, anodetermine your future. they determine your Mazwi future. aunotenda maari The words that you believe in, anodetermine your tomorrow. they will determine your tomorrow. Ndosaka bhaibheri richizoti asina ngaati ndinazvo. Those who say, if Riri those who don't kukupa have, the some power say to I have. create. Vari kupa simba rekugadzira. Kune imwe version yandakaverenga, There's another version that I read. a commentary yaiti there was no sheep in the thicket. Kuti hakwama musina hwai Pakaenda Abraham when Abraham went kuno sacrifice Isaac. kopa Isaac Pakanga sechipiriso, pasina gwayana. there was no Izwi lamb. raMwari rakati look in the thicket. Shoko raMwari Ndo rakati rakaita kuti pave negwayana. Nekuti the word that gave the kwaakaenda lamb. kuno sacrifice Because when he went to kwaisawanikwa sacrifice, why? But there were no izwi lambs. raMwari But the word of God rakacreata sacrifice created a yavaida sacrifice ivo Mwari. that God wanted. Wait, Mashoko. do you know that even the business that we form, they are in words? Mumabusiness If two atinogadzira ari people meet mashoko. and say we are creating a business, Kana vanhu we vakasangana are vakati putting tiri kugadzira effort into the business. business. Tiri kuisa They've simba already pabusiness. created it and it will live. Vatorigadzira Why? ende Because they rinorarama. are using words. Nekuda kwekuti vanoshandisa mashoko. Mboudza mumwe munhu kuti words are powerful. Tell someone and say words are powerful. Unoziva here kuti unogona kuchema nekuda kwemazwi. You can cry because of words. Inzwa this description. Listen to this description. Positive affirmations Mashoko akanaka and words of love nemashoko erudo can create positive spiritual outcomes. anogona kubudisa zvakanaka zvemumweya. Let me repeat it. Positive affirmations Mashoko akanaka and words of love nemashoko erudo can create positive spiritual outcomes. anogona kugadzira zvemumweya zvakanaka. Kureva kuti kana pasina chakanaka, Which means if there's nothing kana positive, pasina chinobatika, if there's nothing tangible, and your heart is willing, in moyo wako unoda, yotaura zvakanaka, then it says well. murudo In love, inobuditsa zvinhu zvemweya it zvakanaka. produces spiritual things that are good. Positive affirmations Mashoko akanaka spoken in love, anotaurwa murudo they can create positive spiritual outcomes. anogona kugadzira Kureva kuti zvemweya pasina zvakanaka. chatinacho, Which means if we don't have pasina anything, chinobatika, when we have nothing pasina tangible, chinonongedzereka, with nothing if our tangible, mind has faith, kana kuti pfungwa we dzedu can dzine kutenda, say positive things kutogona in kutaura mashoko love, akanaka God murudo, can make them to live. Mwari anogona kuita kuti ararame. Pasina chinhu, pasina chinobatika, With nothing pasina tangible. chinonongedzereka, pasina chinooneka, kungova nepositive mindset. Kungova nepfungwa dzakanaka. Kune vamwe vanhu vekuti, why are we not breaking through? The words that we speak, Mashoko they atinotaura are gaining momentum in the negative world. ari kuwana simba kunyika yezvakaipa. If you speak positive words, Kana you ukataura mashoko gain akanaka, momentum in the spiritual ways. If you speak negative words, ukataura you mashoko gain akaipa, momentum unogona in the kuwana spirit, in simba the darkness world. kunyika yerima. How can you shape the unseen realm? Unogona kugoverana sei zvinhu zvisingaoneki. How can you bring about something that is not yet there? Unogona kuunza sei How chinhu can chisati we chavepo. create something that is not there? Togona sei kugadzira Mwari chinhu chisati vanoti chavepo. chii nekugadzirwa kwezvisipo? What does God say about creation of things that are not there? Words can also influence the unseen spiritual realm. Mashoko anogona Words can kuinfluenza influence the unseen spiritual realm. zvinhu zvisingaoneki zvemweya. Mazwi, Words. because words invoke energy. Nekuti mashoko Words anobudisa simba. attract spiritual force. Mashoko anogona Words kuunzira zvinhu attract zvemweya. spiritual force. Words can invoke certain energies.
mashoko anogona kubudisa rimwe simba. Okay, can I exemplify this? Makaona here kuti tikatanga kuimba, When we start if singing, we start to sing and we Tikatanga sing kuimba. deeply and passionately, toimba the nemoyo body gets wese, moved. mwiri Vanhu unovhunduruka. vanotaura nendimi, People vanhu start vanotanga speaking in kujamba tongues. jamba, People start vanhu jumping. vanotanga kupora. People start getting healed. Ukauya kuchechi wobva wasvika service iri powerful, When you vanhu come to church vachitaura and come nendimi across a powerful vachidonhera service. pasi, mweya mutsvene uchishanda. Why? We have raised our voices to the Lord, Tutasimudza and mazwi edu kuna unseen Mwari. energies come upon us, Nerimwe and simba we have ratisingaonera energy and matiri. power in us. Tane Unoona kuti simba kana wanga matiri. wakaremerwa When you unodzokera were kumba burdened, warerukirwa. you Why? go more. Words has attracted unseen energy in Mashoko the realm adonzera of the spirit, simba and risingabati it has kwenyika. influenced the change of behavior and the change of body activity. Kana tikanyatsonamata Mwari tichirevesa. If you pray properly, There is one thing that have brought a lot of repentance to my heart, kune chimwe chinhu and chakanga that has kutendeuka taken mumwoyo me mangu. very far. Unogona kuuya kunoku uchiti zvandaitirwa chokwadi ndoda kumuratidza. You I can come want here to show wanting this to show person someone that I'm not a small man. kuti handisi munhu But mudiki. wapedza kunyengetera, But after you're done wapedza with praying, kunamata, after you're wapedza done with kunzwa praying, shoko raMwari, after hearing the word unobuda of God, usingachadi kurwa, unobuda usingachadi kufighta, unobuda wa at peace, wakuti Unobuda it is wamunyarara. well with my heart. I'm not Wangoti fighting zvakanaka nemwoyo anyone. wangu. I'm not Handisi going kurwa for a nemunhu. battle. Mweya mutsvene ndiye mubatsiri wangu. Why? When you pray, when you speak Kana positive words, Kana ukatsara mashoko energy, akanaka. negative energy disappears. Simba rakaipa rinoenda. And hazvishandi kuti wanamata It doesn't make that ukaswera you nemunhu praise. anotaura zviri positive. If you spend the whole day with someone who speaks positive Iwewe words, wanga uine something negative when in you had something that negative, negativity goes away, and My you take negative that energy. light of positive things. Rimwe zuva I was very angry for my brother. Then I called another brother. ndikafonera mumwe mukoma. Akandiudza kuti imimi mufundisi, He said, you imi pastor, makatsamwa. you're the one Kana who's imimi angry. vatsamwa mufundisi, ko isu tisingaparidziri vanhu tinozomuita sei iye asati afa ari hama yedu. Pandakangodzikisa foni ndikati saka vanhu ava vari kutoreva kuti inini mufundisi. Unoona kuti positive words make Mashoko people akanaka. repent from evil. Anoita kuti If vanhu you vatende kubva kune zvakaipa. encounter positive words, Kana ukasangana nemashoko akanaka, zvava nekusangana nemunhu obva kuti wakaremerwa, obva kuti munhu waMwari nyaya yenyu mamunamata nayo here, Jesu unopindura. Paunobva ipapo you start kuona kuti nyaya yekuti Jesu vanopindura inotanga kukupa mavhesi, inotanga kukupa reference and revelation of things that are positive, and you repent from evil. God has been healing hearts using words. God has been encouraging hearts using words. God has taken people from the ashes to the glory, to the throne using words. So words can promote you. mashoko anogona kukukwiridzira. That's why muchizoona Bible richiti musagara panorangana vakaipa. Say, don't Because dwell with riri the kuziva kuti evildoers. mukagara nevanoita zvakaipa, So you should you dwell with those generate evildoers. negative energy. They generate Mukagara negative nevanhu, energy. Bible robva rati usagara panorangana vanhu zvakadi zvakaipa. Riri kuziva kuti once you stay, you generate negative energy and you bring curses upon yourself. If you stay in the company of positive people, you generate positive energy, and spiritual realm start to bring things that were unseen. That's why muchizonzwa Jesu achiti kuna Peter, That's when get Jesus says to behind Peter, me, Satan. ibva kushure Kwete kwangu kuti Satan. vaituka Peter, Not he was vaituka cursing Peter. pfungwa yanga yapinda muna He was Peter. rebuking the mind that had entered in Peter. My words, the words that we speak. Mashoko atinotaura. Vabereki, Parents, never say to your child you can't make it. usaudze mwana wako kuti Always hauzvigoni. say we can do it. Create life through words. Gadzira upenyu ushandisa mashoko. Words are a fountain of life. Mashoko chitubu cheupenyu. Munhu ada kucommita suicide. Ukasangana nemunhu ada Ukataura kuzviuraya. naye zvakanaka. And you speak to him like
He will not die. You have already prolonged life. Watu You have elisa already upenyu. preserved life. Watu You have chengetedza already upenyu. given life Watu by opa upenyu. speaking positive. Nekutaura mashoko akanaka. Pane chinhu wani chakandituma kuregera kuwacha news. I don't watch news. Handioni news now. I don't switch to any news headline. If you read News de Zimbabwe, if you watch 403, if you watch any news line, it's negative things through and through and through and through. Mashoko akaipa oga oga. Bhazi rakati rarovera pakati rauraya vanhu vakati. Munhu ningi aona mukadzi wake achichita azviuraya. Did you check the trend of news? It's negative, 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 negative. Ndainamatira imwe hama, amufundisi ndinamatirewo. Zimbabwe road yashata. Every day ndiri kungonzwa kuti pafa vanhu. Ari kutreka. He's tracking the trend of death because news is now negative. Iyezvizvi kuti munhu angotaura kuti mufundisi wanga wakapfeka sutu yawo yecream. Hapana munhu anoda kuzvinzwa. Asi kuzoti trouzi ramufundisi radonha. Vachiparidza trouzi ravo rabva rangoti do. Izvozvozvo I'm telling you even zvikaitika pama-social media views manheru chaiwo tisatarara anenge a50,000. Vanhu vanoti apana pastor one trouzi rakadonha, apana pastor one trouzi rakadonha, apana pastor one trouzi rakadonha. And that can go as wild, as veiled fire. You cannot stop that. It goes viral. And vanhu havatarisi pandatanga kuuya pastage. Vanongonokata kaklipi paratanga kudonha. Nezvazoitika rapedza kudonha. Zvekuti vava vachitaurei zvatangira papi apana. Kureva kuti the world is enjoying embarrassment. The world is enjoying death. The world is enjoying pain more than good things. Kudarika zvinhu zvakanaka. Makambozviona zvandikutaura izvozvo. Unogarisana nemukadzi wako zvakanaka 30 years. You stay well with your wife for 30 years. Munongonetsana pamota apo. The other day you just quarrel by the car. Even muri kungonetsana kuti iwe enda neyawauya nayo. Indidzokere neyandauya nayo. Uyoti handiswida ndiri kuda iyi. Zvinotoswera vawirirani. Vanhu vaya havatomboonani. Kudenga kure. Munhu anobva atongoisa pastatus kuti kudenga kure vakomana vanhu mudzimba umo vari kutambura. People are struggling. Tiri kungonetsana ndichiti mota iyi handiswida uya. Tiri kutonetsana pamikomborero yaJehovha. Hatisi kurwa. You're just arguing when the blessing is not Tichanorara hedu kumba fighting. tichamukazve mangwana vana vachienda kuchikoro. But zvandaona pachechi vatana vechechi vari kuremerwa. Vakomana kudzida hedu dzimba idzi dzine miseredzero. But tine 40 years tiri tese. Miseredzero yamuri kutaura ndeipi? Kureva kuti the world also use words to hate people. Nyika inoshandisa mashoko kurwadzisa vanhu. People's hearts are broken because of words. Mune simba mumashoko. Pano munhu akamboya akanditi, unoziva kuti mwana uya haadiwi nevabereki vake. So this child is not loved by parents. Kanzi zvavamuita, yati mizvamunomuda makamuitirei. People are saying things. Vamagunda izvezvizvi. One day, pano mumwe elder wandakanzwa anopinda pano. Baba, pamunoenda kuMansfield sai varume kuchengeta vakadzi. Kati kwaita sezvikanzi mukuru wechechi anenge achifamba ari kumberi mai vari kumashure. Wewe uri kunetswa nekuti vanhu vari kuti umwe ari pamberi uda kuti vafambe side by side. There are things that words are in the rivers. Can I tell you this? Mangwanani ano, why I was talking about words, I just want us to be more smarter with it. I just want us to know the power that is in us when we pronounce blessings upon our children. When we create things that are not there. Faith are things that are hoped for. Sin is they are there when they are not there. How do we create the unseen? Ndine imwe kapo yakaropafadzwa nemwana 1.
There's a couple that was blessed Then by one child. God closed the womb. Mwari wakavhara chibereko. Vanogara vachibvumirana kuti we have our medical doctor. They always agree that we have our medical Kusvika mwana doctor. uyu aitanga achiwana ma 68, 60 kumedzi. But nemazwi evabereki Because of the words anogara of achingoti we parents have a medical doctor. that says we have a Mwana medical akuma doctor. 90 chakuti kumedzi. Why? They are creating what is not there Vari kugadzira to be zvisipo there. kuti zvivepo. How many times are we saying positive things? Kangani patiri kutaura How mashoko many akanaka? times are we exercising God's nature? Kangani patiri kupractice unhu hwaMwari? Do you know that you can even create beauty that is not there? Unogona kugadzira runako rusipo. Can I tell you a secret? If you want your spouse, Kana uchida munhu wako, continue to repeat that you are beautiful. ramba uchidzokorodza kuti wakanaka. Continue to repeat that you are beautiful. Ramba uchidzokorodza If kuti you want your wakanaka. child to go far, Kana uchida kuti mwana wako aende continue to kure, tell the child you prosper. ramba uchimuudza kuti Continue to unobudirira. pray for the child. Ramba Continue to do uchimunamatira. spiritual declarations kuvana. Ramba uchitaura But mumweya inomuka about in your the children. morning, let's do positive declarations. Not timbonamata. Need to pray. Mangwanani masikati ano. Timbonamata titi Mwari tibatsirei. That Mwari God may help tigonerei. us. Let our spiritual world be dominated by the currents that is positive. Toda tinamati. Regai ndidzokorore mazwi. Toda kudzokorora what I said. Kune vanhu vaya vanokurumidza kukanganwa. Because divine authority is found in words. There is power in the words that you speak. The realm of the spirit is dominated when people speak the nature of God, which is words. Words of wisdom and knowledge, they are found in words. Blessings and curses are also in words. And the words are spiritual currents. The physical currents is a testimony of the spiritual currents we have. Maria tinayo panyama, nezvinobatika zvatinazvo panyama, evidence esimba ramweya mutsvene riri patiri. Ende sevanhu vanonamata, ngatirege kutora mikomborero yaMwari as only physical things. Pane zvinhu zvataakurasika sechechi kuti tiri kuti vanhu vane mari inobatika ndo vakakomborerwa. Are the ones who are Tokanganwa blessed. kuti the kingdom of God And we is forget not muumambo defined waMwari. in dollars and rands. It Hauonekwi is mumari. defined in grace, Unowanikwa which munyasha. includes health, which Utano. includes spiritual maturity, which Kukura pamweya. includes spiritual understanding, which Kunzwisisa pamweya. includes relationships with others, which Kunzwanana nevamwe. includes the respect we receive and give others. Ruremekedzo My rwatinopa blessings nerwatinopiwa. are not only defined by the cars we drive, Mikomborero are haisi not only kungoonekwa chete defined by pamota the houses yatinadzo, we have. ndedzimba Blessings dzatinadzo. are in totality. That includes health, that Mikomborero includes inogona kuita respect, utano, that includes understanding, that kunzwisisa. includes the God in us. Mwari Chechi ari ngairege matiri. kurasika kusvika kufunga kuti vakakomborerwa imari. Mikomborero yaJehovah The blessings of aidefined in dollars and rands, not but defined in dollars money. and rands, it's But part of mari- the blessings that we can receive, but Chimwe that's not chikamu the full. chemukomborero yaMwari. Kune vanhu vatakurasika kuti kaona munhu ane mari tobva tafunga kuti ndiye akakomborerwa. Yes, akakomborerwa in his or her own right, but hazvirevi kuti munhu auya netsoka haana kukomborerwa. Nyasha nenguva nemazuva nemhando yekukomborerwa inosiyana. Manzwa zvandinochitsanangura. Pane this skewness yatakungofunga kuti pandiri kutaura mazwi apa, pandiri kutaura spiritual realm, pandiri kutaura power of words, it all must materialize in money. No, it must materialize in how we hear God. It must materialize in understanding of the word. It must materialize ne relationship yedu mumba. Hatingati tine mota nemba, hatikwazisani, vana vedu tinovaudza language isingaiti, totofamba tichiti takakomborerwa. Mikomborero yaMwari is limited or is not defined in dollars and rands. It is defined neumwari. Manzwa zvandinochitsanangura. Tirege kuzorasika kuti mufundisi vanga vachitaura kuti power of words, saka I must have a helicopter.
mari does not necessarily mean you are blessed. Kune vanhu vane mari vari cursed. Kune vanhu vane mari vari blessed. Mazvinzwisa? Kune vanhu vane mari vari cursed. Kune vanhu vane mari vari blessed. Kune vanhu vasina mari vari cursed. Kune vanhu vasina mari vari blessed. So my blessings amwari, ne simba amwari, ne nature yamwari is limited to rands and dollars. Simuka unamata. Chimbotanga kuna mata. Tanga kuna mata pauri papo. Uti mwari ndibatsirei. I do not want to be careless with words. I do not want to use words in the negative, but I want to use words in the right way. Chimbotanga kuna mata. Tenda mwari